ndikarara nemusikana ndirugwa kondomu rangu handida kuti riite sei ndisare panapa. Uri mupostori wechokwadi ere mudara majistrini dzakaraiwa mumwe wacho aitorara kutorarama neisu asina vamwe wacho aipambana neishu vasina kupfeka wechirume wana wedu wechidika owaiona zvokubata kudai zvokuda sei kubata achidai so iye achikambana nomadzai achibata kudai vachidai so chii vaidai so chii mabhuking house ari Fulbani akazara kuti kune mandevere. zvinobvumirwa here manje kuchechi uko zvekuvhura mabhawa chichichi totobhadhara chegumi chekutotenda matarenda zvese. Inini handobva ndaita hangu zvakadaro hangu hayazvigure wakayazvigure nemaspika pangotamba vanhu chete hapana kana pakatamba pasina kupfeka saka vanombo enda anozani mudhara kanonzi wati kamudhara kamugara muudze zvamachitaura. Ladies and gentlemen, I trust kuti you are enjoying my videos at Kukupai. A lot of people, they were suggesting, I think I suggested because Zigo TV is actually a community, it's actually a family. So I think I suggested Zigo, chimbopindo opa few tutorial now zirikuitika, and I trust you are enjoying. Kana minima suggestion amurukuda so that we can improve this type of content and also more and more different because we want to create a diverse platform. Munongo tools, munongo tubata pa numbers zikushowa pa screen. But today, before we watch this video, ragaitikira mdare, my Chief Bushu, all thanks to him who affords us the opportunity to go and shoot these videos. I want to jog your memory a little. Muchiri kuziva here kana muchiri kurangarira here murume akamboita mukurumbira mazuva apfuura wekugweru anonzi Mr. Tinashe Manzungu, who has made it his tradition ndo maitiro ake kuti pa birthday remukadzi wake gore rega rega anomutengera mota. And arisutaura kamota kadiki we are talking about majileli, we are talking about mabenz, we are talking about mota dzinodhura. And a lot of people tichingotorwa moyo. But far beyond loving his wife only, this is a man who is also engaged in philanthropic work. Mabasa ekubatsira vanhu vanogona kunge vachitambura, vanhu vanogona kunge vaine madisability, vanhu vanogona kunge vari pa stage of life yekuti it's impossible for them to help themselves. That is when he steps in and helps these people. And he actually donated a 44-seater school bus to Ruvimbo School, which is part of the Zimke Trust. So they donated to Zimke Trust, iri based pa Ruvimbo School. And these are some of the great works that he is doing, and he actually implores who want to help build the Zimke Trust to join the train, because ndo mamwe ma branches or ma part of the community, my institution etu antokana ngetakangana, they actually need our help and they actually need our support. I believe one day tichambovadana panapa tichimbongotaura taroona kuti tichimbongonzwa kuti hey vanombozvifambisa sei. But for now, let us continue watching this video timboona kuti how far membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko. Ladies and gentlemen, tayana Mandebvu tarisa kusuva mbijana unanyasa kuona uri mupostori wechokwadi ere mudara osika anteshala Mandebvu ndinoona wakawanda mabhuking house ari Fulbani akazara kuti kune mandevere pakabvasira kuti chezva so trade name Instare basi osaka vasikana vanenge vari vakunda vako and then vanenge vachiuya vari kuya vazososa vakunda vako. Then ndakanzwa uchiti uri mupostori. ndiri mupostori ndopinda John Mafesha. Uchiri kupinda here kana kuti ndo nekuti kumapostori ana Johani izvali unenge uri mwana wababa nechii saka usiye chitendero zuda rinogona sara riripo neMandebvu anogona sara aripo but munhu akasiya chitendero. Aiwa sovetopinda full time. Zvinobvumirwa here manje kuchechi uko zvekuvhura mabhawa chichichi
unoziva business business mwari anopafadza mabasa emaoko ndito zvantaura ndichakunopafadza mabasa ako emaoko zvaunobata uchibudisa ziya saka kana inini ndaita this is a big business club mabooking house obucha maworkshop ibusiness hazvisinena mwari kana tatoenda totobhadhara chegumi chekutotenga matarenda zvese vachegumi ndechamwari kuti aiwa 10% off tinopawo vanhu tatokomborerwa because kuona uchidzadza haya baba harare show ichiputika kuratidza kuti mwari ari kuzviona manje iwe mhosva yako yanga iri yechi wainzi mhosva yako kuvhura bhawa kuvhura strip club mukada kutarisa pamakazorekodha pamakaya kwachief mudhara ndichairman tine magarages ane garage neni because ndiye mukuru wenyau dance so ari kuti iye haufaniri kuunza madancers or mavaimbi maartist vachipefoma unofanira kuita zvandinoda ini because ndiri mukuru wenzvimbo mudhara wakabva kumalawi saka ndo vanozviti ndiwo machamako if you look at age yake 61 saka iye ari kuti unofanira kuita nyau dance ndo zvaanobhilivha mari panenge panoda kundibatira hameno zvaanoitawo mabhilivhi ake kuti pane kona rada kundibata naro saka nyaya yakanga isiri ndakabvunza inini ndaida kubvunza pandakazokatwa nachief kuti nyaya yamati pasamoni yamapati zvaramandebvu samoni ndeyekuti tane mabooking house nemaclub here kana kuti ndeyenyaya yekuti ndakaita zvinhu zvakasviba munzvimbo yenyu zvokunza masweepers and of which in masweepers anaombounza because ana license remasweepers but kana iri nyaya yekuti vakuti kwane mabooking house kwane mabhawa kana watangira kukanzuru yakati palendi wotangira kukanzuru yakati palicense rekukupareta even kudheota nezvese izvozvo mabooking house ariko mabooking house ariko and booking house imba yakawanda azivo kuti booking house kutaura kuti vanhu vanotodanana vari pakawanda izvi zvaitaura kuti anzi makondom pesi yes zvinogona kuitika makondom mumwe munhu ati ndikarara nemusikana ndirogona kondom rangu handida kuti riite sei ndisare panapa obva abuda naro mubooking obva afamba obva anodonhedza kana 100 meters changa asingade kungoti munhu arara naye aite sei asare naro saka rinogona kungowanika mambo but zvakadaro vada tine vashandika vanoklina vanoita sei saka ndaiti mudharo arasa nyaya mukuru wenyau akatobondisungisa achiti redhi yake iri kuririsa tikitiwa noise and then ndikamuratidza radio license ndikamuratidza futi tv license sa munhu angori negaraji neni tasaiona ari kuisa kana akundikana upenyu asandirwiso wako mani munzvimbo yauri kugara makawanda vanhu vechitendo chipi munzvimbo hamuna chechi inzvimbo isina chechi inzvimbo isina chikoro grade 1 grade 2 akutojoina nyau grade 3 akutopinda pasi akutochera inzvimbo yegod akutochera hakuna chikoro hakuna chechi ndo nzvimbo yacho ende kumunhu kunotengwa even mvura chacha tototenga everyday dhamu remvura totenga 5 years inzvimbo ine mining area yakakomberedzwa nemaini imaini chete vanhu vanotanga kuchera goridhe hakuna chiye chinodzora munhu hakuna chikoro chinodzora munhu ko mapicture ari kunzi namambo vanawo mapicture ari kuratidza kuti vanhu vaigona kunge vachitamba vasina kupfeka ini ndinofungidzira kuti mambo haafaniri kutonga makuhwa anofanira kutonga zvine evidence anongobudisa proof isusu takatomirira ndosaka ndatoyadaida kutongoona kuti mubhawara atezvaramandebvu maitamba vanhu vachiita zvavo zvisina kukwana vachipisa nzvimbo yavo ndikana zvadaro then ndoziva kuti aiwa mandibata but inini hakuna zvakadaro ayo tezvaramandebvu mozoti kokowo kubhawa pamwe toona kubva tatambirwa kuti tezvara takapiwa masamoni vakomana vemabhojectsmile chinzi takaunza vanhu vasina kupfeka munzvimbo sabhuku aripo here ngaikati zvinowaridzwa takatsanangurira panapa kuti nezviri kuitika kurexu nyatsotaudza vanhu vese avanga kunzwa kana munhu kunze munotaurisa sterek but kana mamunhu makutange musingataure isusu tisevakomana vekulexmine takapiwa masamoni vanhu vese vane mabhawa takapiwa masamoni ichinzi tiwe kudare takauya kudare tikanzi inini hangu ndakazvimirira inini ndakati ini ndikukumbira humbo hune chekuti ndakaunza vanhu muclub mangu vasina wakashama kana uripo humbo hwacho ini ndotongwa nezvinoenderana nemutongo
unenge wapiwa. Saka sabhuku wedu awa vakasimuka vachiti kunzvimbo ikoko kwaane mabhawa, kwaane mabooking house. Inova ndakaona sekuti varasika panyaya because samuna takapiwa nderekuti takasvibisa nzvimbo. But iyo sabhuku vakasimuka vachiti kwaane mabooking house, kwaane mabhawa. Saka handizive kuti wanga wane igaraji here rawanaro pakati pekunge kune mabooking. Development haisi kudiwa here munzvimbo. Handina kuziva kuti pawakasimuka sabhuku vachitaura izvozvo. Inoficha hawasi sabhuku wako, inini sabhuku wedu ariko chaimo. Ndakavabvunza inini ndikati ko nai Mr. Lawrence, nyaya yamuri kutaura iyi hatinawo here community court kunyange dai taita zvakaipa. Ndobva ipapo kana kanzera vari kuzvizivawo here sei mazoya kuna chief kunoko. Ndopatakachinja namashoko tichibva kunoko mangwana acho ndakapiwa summon futi zvanzi wandituka. Nditori nenyaya futi irimo mudare. Wewe unoshandisa une bhawa nditaurei. Mese makadaro. Ngo kuti hauna vasikana vakatamba vasina kupfeka. Bhawa vacho vakatambwa mune vasikana vasina kupfeka ndimu. Inini mangwa. Aiwa. Taura sekuziva kwari kuita iyo kuzvihambira. Wozikana uchinge waramba. Uchimidzi tiwe wane guru zake. Inini ishe handingagone kuenda kumabhawa kwevanhu. Ndipindure mukomana ari kutenderera. Nyaya iyi ari kushamisika da kuti wane community court because anoburitsa mari. Even kumapurisa anoburitsa mari. Ndo problem yake. Rega nditaureka wakadaro ndo pagungwa tikamita mombe ina. Iwewe handisi kukunyengerera nokuti munyika muno mundema angu. Whether waita sei ndezvako. Nyaya haina kungoya kwamambo chete. Amaigezi vasumuka vauya mugoma havana kuuya here? Maigezi ako. Honorable Gezi. Vakasikopiwa nyaya ine madzimai emunzvimbo. Hamuna here zvapupu zvauya nhasi? Zvirimo. Vakapiwa nyaya iyi zvakakwana. Mapurisa akanzi ende munovhura dhoketi. Mapurisa akanonoka kanzi endesai kwamambo Bushu nyaya iyi. Chakatononoka musi wasvika mapurisa angu. Hausi musi wasvika mapurisa here kwauri naiwe Mandebvu? Hausiriwe here? Ishe mapurisa akasvika. Hawanosvika mapurisa angu aripo. Mapurisa anga aripo. Machinda anga aripo. Vakanga vauya takanga tatononoka tanzi vatofunga kuti sahasi kuita nyaya ine mazvo. Ndine mavideos munomo. Haasi epako ndepazasi pacho ndevakomana ava. I'm sure vakomana ava vakada kutyorera nyaya yavo last week ikati ngaita sei ngaizodzoka kasi vakanga vatyorera nyaya yavo vakabvuma nyaya yavo vakomana ava. Iwo kubva waramba. Inini shepa ndakaramba ndepekuti iwo kwanga wakuti hanzi ndopandakaramba ishe ndakati hanzi bhawa renyu rakavhurwa namambo Bushu zvipamutemo no ningi rako harina mapepa ende pari zvino ri kutorambwa futi bhawa rako. Ana amai tipei zvapopo tingapedze nguva namukomana uyu muno pane imwe private party yamusingazive yanisingadi nditaure nezvayo yavanga vachiita vanga vachidhonzana kukamana munyu. Haisi secret. Mupurisa akaenda ndouyu nomumwe wacho mubvunze kuti haana kubvunzwa here? Haana kubvunzwa here? Akanzi chiitaura mupurisa. Uyapikisa chita ndikuda zvakanza vasikana vaitamba vachidhonza nezvizvi zvowakadzizvo pamberi povanhu. Iyapikisa. Ndipo pandiri kuna nhasi ndokupikisa kuti kana zvakaitika pabhawa pangu munonditonga nemhosva yekunzi mubhawa maMandebvu. Handimati tine tumabhawa. Handi pane vanhu uyu ibhawa rake uyu ane bhawa rake nebhawa. Mese hapana wandiri kusiya. Ndati mese ingi Mandebvu dzokera kwaunofungidzira iwewoka munomati chakuda iwewo kana uchita nharo nesu. Hamusi mutaundi nenzvimbo yauri bhawa rako harizikanwa. Ndakanyora tsamba yangu ina handisakude muno. Hakuna kunoda kuparedwa vakadzi zvokusara vasina kupfeka. Ini ndinovadhifenda vakadzi vacho manje. Ndosaka ndachina handichakuda muno. Iwe une nharo dzako chino unoita bhawa rako kwaunoda. Reketi mucho iwe shamwari kana mukuru achitaura kwauri uchiti kurira kuti aiwa handisi stubborn ndiri kupindurana naishe vari kundibvunza uchipindurawo. Aiwa kana uchipindura unopindura uchiti sorry pakanganiso. Reketi bvunza akomana hamuna kuzviita here? Isusu mambo hamuna kuzviita here? Zvakaitika kuti madhinza anouya anosumuka unosaina. Hatiri kupedza nguva. Iwe ukavhumaka wakazviita enda ndiri kurerutsira munyin'ina. Wabvuma kuti wakazviita ani ndizvozvo? Mabvuma kashamani? Makazviita? Maitsvaga mari? Enda unosaina. Enda unosaina. Iwe hauna kuita kaya Mandebvu. Takapedza nyaya nokuzva pupu zvakataura. Wani akataura imombe yako. Wechipiri akataura imombe yako.
kusvika nedzangu dzedare 4 dzokwana. Saka ndikukupa mukana wekuti uzvichenure. Henge siri nyaya tinachida kudza mararamiro edu netsika dzedu. I'm not English. No, I'm not. Ndiri munhu mutema, ndinoshamisika vakadzi kutamba asina kupfeka. Video ndakaivhura nditakupa iwe ngemba ndida kuiona. Irimo. Achirara munhu vati koi irimo. Prazi mambo, munhu angade kuramba. Vanhu avatimboziva kuti inini ndio tonga nini. Taurwa mukombe. Aitaurwa nzi. Achitaurwa ati ndizoni but mambo kuchipa nyaya vakatadza kuti vaifunza kuti nyaya yakaitese yakapera. Zvikanzoni mandebvu aizviita pane ndebvu dzinenge dzakuera pavanhu vaviri. Ayo ishe pamusoro andisi ayo no iwo hauna kuita amaitaura iwo taura iwo shamba. Alright, pamusoro ini ndini ukumiwa inini handobva ndaita hangu zvakadaro hangu hayazvigure nemaspika paangotamba vanhu chete hapana kana pakatamba pasina kupfeka saka vanombo enda kunosaina kudzoka ndasara nemandebvu pane munhu mumwe chete anonzi ani akandifuna nezuro akabvuma mhosva yake kuti mambo zvoshwa ndakazviita ari padhuze nebhawa rako iwewe aiwa kwete vakomana pane mukomana akandifona pafoni saka ndikuti maincidents ayo iwe wega ndiwo usina mukana achiti wokutaura dzokai ndikuudze zvamunobhadhara ungangobuda munyika munofamba musina kupfeka zvinowanika masatani izvo zvokuti munyika mabushu tokumbira kutaura mama ai uchataurako kasi mhosva wabvuma saka ndingochindositira nguva iwo hauna mhosva taurai amai kutanga mandizwa kanza vasikana ndobona vasikana vakutamba vanochinja katatu vasikana kokupedzisira vanopfekeniwa murume orara naye patomhanya nemazandi wakovhara kuzviramba ndikumunyepera zvarepa amai mimi ndanzwa kuti munopenga ndakapuwa history yenyu yekupenga munopenga here amai vana history yekupenga kwayo vamwe amaya ndikaenda kunzwa nokuti waimi vaiuya vakawanda saka pandikazwa kuti kukuya madhensa sikaida kuzwa kuti madhensa sairotamba sei saka ndikazongoona vamwe vangu vanotosike tukadai dzakara tumabhamshoti tumajistrini dzakaraiwa mumwe wacho aitorara kutorarama neisu asina vamwe wacho aikambaira neishi vasina kupfeka wechirume wana wedu wechidika waiona zvokubata kudai zvokuda sei kubata achidai so iye achikambaira nomadzai vachibata kudai vachidai so chii vaidai so chii andevu ina handinakidzwe nokupa mhosva ndanga ndichida kupai maoni kuti avo varume mvura iyo iri kutadza kunaya ndakubvunza kuti unobva kupi kayo ndakangana kubvunza unobva kupi kwa mambani zimunya handifungi kuti zimunya angade kuti kaucha yake ivhiringidzwe henge iri warning yangaida kuti ndikupi but iwo ukazoti akangwara pane wakazopuwa samuno rechipiri rekutuka handiti riripoka usaripikise richazopinda zvaro nokuti mameseji kana anawo it's your word against him inini ndoda kukansera uri mwana wangu ukutsvaga mari ndinoziziva mauri mune vanhu vari mulex meme vane makana 40 years haasi tambodzika gomo haze bhindura haze shamba havamere kasi avanoziva iyo mabasa emabhawa avo nderako mashops arimo kudhara asi zvese zvirimo kamining environment kamuri ndokakwadza tsika yedu yemusana nemabushu tingaswera zvedu chidii iwewe haunotora here gurupu revanhu ivavo vaitamba ishe pindura nangana nomubvunzo hungu kwete madhensers ndakatora kawanda kana wakatora madhensers vanhu vamakatora ivavai vakanyangadzira dunhu vanga vakapfeka kusvika papi ishe madhensers anopfeka vanga vakapfeka kusvika papi vakachinja kangani vanga vakapfeka kusvika papi vanenge vane maskin iwewe naamai avo mukuru ndiani tenda ukavatarisa tarisa amai avo vapi ava ndiwo vaombe ndo vaombe vangakuvengerewo chiiwe nyaya ndikuvengerwa kugomo ndeyekudai
aiwa ataura zvokugomo tati amai avo nekuti vogomo vese havana kuuya amai avo ndo vauya tati amai avo vangakuvengere chii inyaya yekuti vari kutraditional yedu ndeyenyau ufanira kunza nyau pano kusina ndo zvavari kunitaura naiwe shamani akuti achokwadero isusu mambo chekutanga tinotokumbirawo kuregerero pane sorry tokumbirawo regero pane zvakaitika tiri vana tinokanganisa uri kumbirira uyu futi tose mabhawa hakuna bhawa risingasvike dhenza plus isusu akonti hakuna yo siyana nazvo tinohaya madhenza azandi uyu ndiye manager ndiri weprocurement handi tahaya madhenza azandi tinogona kusuduruka panzvimbo ipapo handi like vakaya last time takauti kunogwa kupfekenuro asikana asi zvinozoitika munhu adhakwa zvinhu zvinosvika pakadai zvinodipa patakatombomirira nenhau takaona kuti no hazvisiri izvo saka uri kubvuma zvakaitika muisirei mombe yake imwe chete uyu nembudzi dzake mbiri unonzani tiri kwatungamira kamugudu mombe nembudzi saka mari yake nembudzi yake mombe nembudzi $300 uyu ndoinyau itsika yedu pane chandoda kuti unzwisise mwana wamai handisi kukutunga kuti wakawisa nyau aiwa shamva ima kuti kaucharawo handi kuzinzwa ine vana vanotamba nyau vari kumhirwa namazoro kuno kuti tinoita zvedu zvejiti nechini asi ukatarisa matambirwo ejiti pamwe acho tisipo anenge akunyadzisira akusanganisa nenyau imauti kaucharawo kasi kana wasvika kunzvimbo itoti vanhu vako vatambe zvakanaka kana venyau zviri kwanditi muisirei mbudzi yake ameno ndizvo tinosiyanisa bhozi nyauka itsika yedu hatisi kuibhana itsika yedu iri munzvimbo medu kasi kupfeke nino hativhumi mandebvu angaende zvake iwa una mhosva uri kuda mhosva andati hauna mhosva chisunga ndakumbira kutaura ishe ndikumbira kutaura vakomana imisumuka yenyu ndabvuma unobhadhira musi wa5 mazviri wazotaura uyu anobhadhira mbudzi yake $50 musi wa5 unosambudzi muuya nemari yedu imini chisumuka imende mandebvu chisumuka wedu miisirei mombe dzako mbiri nembudzi mbiri tinoda munhu anorizina kurumidza kutaura ina handina basa nokukutonga ini usapfekenura vakadzika woskoramba mhoso pamberi pangu rwoko rwakasimudza sezvataura vakomana vangu vari pasaida kuti tikahaya madhenza azandi pambacho tinobuda ndi vanogona kupfeka ndisingaoni no vanogona kutaurawo ndikumbira kutaura ndipeyo mukana iwewe ndofanira uchaja iwewe sabhuku wako kansela wako ukuzinzwa enda munosheyana muisei mombe dzake mbiri nembudzi dzake mbiri tinoda vanhu vane hunhu iwewe bhawa rako wakaramba uchiita zvauri kuita tori vhara ndiri kuziva kuti pane vanhu vakukusapota kuseri kana vachida kuti varegedze mabasa avo ngavaramba vachiita izvozvo wazvinzwa here ukuvaziva saka waita hako enda novaudza uyo mukomana uyu ndiye chairman ka jimika uya mugara apa patapedza nyaya dzako mbiri meseji baba yokukutukai tinoda munhu aite hunhu mandebvu wakanaka zvisingaiti unozviziva unozviziva mwoyo wako ngaite the same kasi hunhu ngauite zvinoita mwoyo wako inefesi but ishe munoona chii zvinoitika kunzvimbo yatinogara nyaya yenyau isheka ndo imwe yandiri kukwarira atinini madhenza zako ka ngauye atambe ndakurambizeni ngarege kushandisa vakadzi vanotora nyau ingwano varipa vanongoenda ipo ini ndiri kunzi ini handiide ndiri kunzi iwo iite vanoenda kuna kwairi vari kuti ini ndiite ishe but inini ndofoizwa here hanzi kamugwara akasungisa inini natunga hanzi zomachi apa zvamabhaa ngazvivhare vakauraya vana vedu mambo vakati mombe 4 pamunhu tikati buritsai umbowo wacho inini manje akundiita bhambi aiwa iwewe inzwaka meseji hauna kuitumira here aiwa handina kutumira hauna here kutumira meseji ndaitaura inzwa ishe pamusoro
muri kuona zvinonzi pakangwara ndiye uya handiti ndaitaura nemunhu handiti kuti ndisakaenda kwachief handiti tasungiswa zichinzi kwakatamba vanhu vasina kupfeka werengesairwaradza kuti yakatizoona zvese zvakutaura handisi ndaichinja namashoko nauti sabhuku uyu seuri kuti uyu sabhuku sabhuku iwe wewe ukagarira munzvimbo make womutiyo aiwa ndiri kuti meseji ndaitaura nemumwe handida kutaura naiwo direct sabhuku imeseji wakafordirwa nemumwe wandaitaurawo naye kuti takasungwa ndaireva saiva ndisi kuramba nzara yakamunyomba teererai iwewe chimboita unhu wakanaka kunoku handizivi kuti azimunya ndavanozvitendera here but I'm sure zimunya munhu akanaka stereki ndinomuziva chief zimunya language yako is bad is bad ukuziva zvakoti baba wako ari kuamerica iwe wakaedza nekamudaraka but yet is your leader akomana ngatipana nerespect akomani that is bad zvandikuona panapa ndaitaura neumwe munhu zvangu ndasikatauri naye hauna kurara nezuro ungarwadzei kusvika mubhonzo nemunyaya yemudhara uyo kuti wauya kudari kuenzaniswa wobva utanga kamudhara kari kuswera kuwester time kari mulex baba wangu ari kuamerica my opportunities haafanani muupenyu toda kuti ndikubatsire munhu uri kuona uri kurarama ka uri munzvimbo yedu nenhau yesabhuku ane mwoyo wakanaka anokupa pokuvakira bhawa yeti ndouri kunyomba futi panapa andida kupedza nyaya dzenyu mwese muri tu iwe kugama kumberegere kuna baba unozva nepasocial media nozvanzi mamba haape munhu mukana wekutsanangura uyu mufanana kamba mukana wekutsanangura anowedzera zvinorwadza akazopara imomo so pamberi pamambo ndakaramba ndikurova mambo anongoramba achirova mombe aina handizvinzwisi nekuti ndinoda kuziva kuti tsika yangu nemagariro ndo tinoti ngatiremekedzane zvinoiwa hauna respect kumbira kuregerero zvimwe zvacho zvikumbira handichaverenga uyo ari kutemba mari yake aiwa anonzi ani mudhara uyu kanonzi wati kamudhara kamugara imuudze zvanga uchitaura wakuisa karespect manje kumbira hako makuregerero wangwara ngatingoregerane pane zvinhu zvandakatadza ndakanyora meseji kuna shati wanyora mistake ndakakunyomba iya haisi mistake wainyomba munhu wawaiziva saka ita mudhara nemashoko angu asina kufanira aya nemashoko angu asina kufanira aya ndiregerere pane zvinhu zvakaitika nemameseji ababa wake ndakasenda mameseji kuna shati ndaitotaura naye nditaura kuti tabva kwamamwe semameseji maonera vakachita ndiregere gara kwepo isusu hatisarudze matungamiriri vane matumbu wozi vashoma muno mumamisha vakwara nemabasa saka vatete vanenge isusu ndo ucharamba uchiona saka unoramba uchitinyomba everyday vane ndebvu dzakanaka zinge dzako zodya masikonzizi hadziwanike muruzeva saka very sorry tisicharamba tivatungamiriri venyu tinoshupika zveshuwa kasi tine nzvimbo yekukupa kuti uite basa saka ndinoda kuti uzvitende kuti isu tikushupika tikubatsireiwo kuti uchengete mhuri yako usimbe uite ndebvu dzakanaka wotinyomba it is very bad munodei mudhara usataure zvakawanda munodei inini hapana chandinoda kwaari but izvozvo ndiri kumapurisa ndikuzviziva uyu mukomana uyu aida kuti aihedhoni nyaya iyi angada kuti mudhara uyu nhasi atadze kusvika mumapurisa akamutoresa nezuro memba ndichaji ndandinawo wazvinzwa ndandinawo vatoshamisika kuti ndozvawaita isitaifunga kuti iwo neunhu hwako ka uri munhu akanaka mausafanwa kudaro waifanwa kunotaura nemudhara wako ukavhura dhoketi wakaita kunithretena amirai inge ndamudzwa kuti nevanhu vanoshanda navo ari kuziva ndiri kuvaziva wani ndiri kuvaziva afanhayo vari kufarisa ishe dhoketi hakuna handingari kutendere mberi nedhoketi kusina dhoketi komukazonzwawo kuti asi wada muchiizira sezvakangonditawo murove imwe mombe uyu muno mutoda kurarama sevanhu vane unhu hwavo wazvinzwa chikumbirei iwe kugamapo uyu munyingina wangu uyu anofanwa kuita unhu right kana inini ndiri mambo ndiri mwana mudiki wamuri kana mati uya arege zvake kubhadhara inini handichakupai respect mo matoziziva saka inini ndinoti uya abhadhara wozi akasakubhadhara ika ini ndakatokuona mudhara
mambo ndimakati samudunhu renyu kuti ndati ini ndiri mambo ndiri mudiki wamuri chajai ndimi mambo imi ndoda kuti mutaure zvamunoda ngandipe mombe ishe mari yacho handizokwanisa kuita mombe 3 hauzikwanika ita unhu hwakanaka kune vatungamiriri vako hatina shanje newe bhawa rako ririma rina zvinhu zvakakwana pasadi kukubvisa kune vanoda doro isi toda madrinks saka ita kuti vanhu vayo vararame vachida doro ravo kasi ita unhu hwakanaka munyingini misire mbudzi dzake mbiri nai Mandevu uri kutaura kuti vanhu vese vari munomu hapana vana vari kuamerica kana kuuk hakuna kunyangadza baba vako basi next time Mandevu wakatadzirwa nasabhuku unoziva chanowe kuenda naye kuti uda kumhanya kumapurisa enyaya yakambotaurwa muno zvazvinoita ishe isusu pachedu neava navakangwara tingakusangowira nekatibairo kuti dai matigadzirisawo zvizvo zvawakauya manje kwete kuti hauna kurohwa waakumhanya kuporisa mira iyo mudhara taura nyaya yakuti akugadzirisa bozi mombe warohwa ta mbudzi warohwa nyaya iripo iri shende kudai isusu kuna chairman akandipa nzvimbo mukuru ava ndivice chairman saka nokudaro vakandisimbisa vachiti redhi yake iri kuririsa vanabudisa radio license ndikati wakangwara patakatanga kuchinja mashoko ndepekuti dati wakangwara ingai mune zvigayo 1 zvegoridhe zvamunogaya zvepamba penyu munomutsa panguva yamunoda usiku uyezve hamuna mapepa kana ekubata godhi muchunganidza dhambu renyu misawo mainzai kuzivei ko ini radio yangu inini yazonyanya kutidzara zvakangei kubva ipapo pakaita segaraji nekuti akazouya nemapurisa futi nemotikari kwandamu inazakuza zvanzi ndomusha wamadrugs ese uno ndikasechwa andikisa maexplosives ese ndikasechwa saka kagaraji karamba karipo ini kuti wasungisawo kuke iyo vandisamuonawo futi machinda mamba akauyawo achindisamuonawo achiti kudiwa kwamambo nzati 21 watuka animazo iyi mameseji aya ndaitaura nomwe anonzi Shadi ndisingatauri direct anditika but iyo wabva watisamuona kunoko ndawatuka azvakusiyana nakamunyingina handina kusiyana matauro but ndiri kuti muri kuona here kuti dai matigadzirisawo tigare zvakanaka ini handina problem nawo munhu mukuru zvekuti ndo wakandisa device ndo wakandisa but tine kakukweshana kuti dai magono munhu ngaitowo kuti angoziva kuti mwana iwe mira kamudhara kamugwara ndozita rako here mudhara monzi Lorenzani ukamugwara kamugwara ini kine mewanhu alright aisongowati wakangwara ndo rakapfumbira chairman kana muchiona vana vedu muchirarama namo ona madzimai aya hapana kana anyepa ndipo tendorazivo budisa tendorazivo pamadzimai aya marebhasi iyoyo ndio inotobuda kana usina garasero ndambokutsura futi kana uchitora vakuru aiwa andinganyeperesheka ndinogona kuwandu anachitora andingakunyepereka unovapa tendorazi yavo manzwa chairman anovapa tendorazi vamadya amuna plus 10 20 ninokuti ndo vakuseva ndaifanira kurova mombe 4 aishandi bozongochira kuno wakaoma baba imimi kana masvika uyu mwana wenyu ndikupanzwikisa pane garage kudhara plus ndonzwikisa nemafonero amunenge muchitowo futi mimika muchiroverera murume uyu ndotozvika ina haisoti handa secret nokuti ndiri mambo uzakaita secret nemudharaka ndenda kwadza uyu futi ndenda kwadza naamai endai munogara nevana avo zvakanaka amai mwana adzidza kawo ngaasumuka akumbire regerero nchikukogodzera kure inokumbira naamai avo regerero wokuti handichapfekenura zvawakapfekera hembe izvi ndo vakazara vanasikana ndo vanotorwadziwawo enda unokumbira regerero mukuru uyu mwana wenyu garaji andari nayo baba ndakupindurawo zvako pagaraji ratakati abvise spika yake panze yaimba zvinonyadzisira pungwe ndikamutsura ipapo wakabata chokwe ombera pamusoro ishe pamusoro madzimai ndakaita madhenzazi akauyawo vamwe wacho achipendekupeni vamwe wacho achita sei wazobvuma manje asi vidhio auye kubhawa isha auye kubhawa auye kubhawa isha chitaura chikumbira regero kana amai vako
abve kana mai vomuregera ugoshanda kana apambidza munodzoka wagara asi mwana uyu kau agonotaura vakanaisa ana mai hapo tizive saka isusu eduka kana apfidza ngabva apfidza futi zvese ishe pandombobvunzawo iwete unoona vanhu we constitution yedu yakanaka inopa vanhu marights but pane pamwe panoda kuswala pride yako obvisa marights usara uri munhu wechivanhu munyingina uri kuona zvikuti ana amai avo pamba pakanzi pane mahuri havasi vana vese mahuri pane tahwani kasi musha wese unonzi pane mai saka dzimwe imwe zvaunenge vachitaura ka pamwe zvinhu zvakaitika kwauri but uri kusingazvioni uyo businessman ukaona kwazi mamukasiya mandebvu unongoti muripo uchipfuura yeti amai kuti ndini ndiri munharaunda ndi munhu mukuru ndofana ucheuka kuti mamukasiya kwaamai zvinzwisise kana kuvatanga handiri kuzwisisa ndiri kuziziya iyoyo wakazvaka mari munzvimbo kwabushu but iwewe mune culture yamo handida kuti usaopareta enda unogara mushe namunharaunda iwe munhu aragara naye mushe izvo zilastiki pakatoya kuti webhendi spika ndakatenzera pamba pangu saka 500 meters andinekamuka mudhara aiwa mudhara imimi ndimwe akamupa kumwana kuti aise bhawa makamusiya chivakabhawa hombe maitozivisa kuti music icharidzwa iwe hauna zviguruguru here zvaataura ndinacho saka ndinoda kuti spika yake anga ari panze mudhara iwe nyarara iwe inyika pane pandoda kubvunza mandebvu vabereki vako vari kupi vane vari mai vari muno baba vari kupi ndikuona kuti uri mwana akaregererwa iwe hauna kunyatsorerwa ufanire zvakaita vamwe vana unhu hwako ndatanga kukuona nhasi ndatanga kukuona paukamboya kudari but unhu hwako angoona kutoti uyu mwana akaregererwa ishe ndiri pamusoro ishe hauna respect panyaya yavakamugwarana pane papa negaraje iwe kuita mari haisi mhosva teerera ka kuita mari haisi mhosva mikana inongowanika mukuita sei mukurarama kwevanhu mari inowanikwa nemunhu ari pauricheya kuti inoziza saka usatore mukana iwoyo uda utsikirira umwana unoda kuti une mari ndofunga mhoro yako chaiya haiwanike kunzvimbo kwaugerewe kupa mhoro chete yemari kuti maswera sei haiwanike unoshaina usadaro ita munhu shamwari tese tine vana urikuona bvudzi kuti rakachena iyo iwo pamwe unotova muzukuru wangu mwana wangu chinonzi baba ndibaba amai ndaamai haikuona kuti chifa ari kutaurira kuti kushora ikoko chifa ari kutaurira kuti vazviregedza izvo shamwari mombe mbiri unozogona dzanataura chimisire mombe mwe chete nembudzi mbiri obhadhara mbudzi yababa mumbudzi mbiri usazoita zvakaipa muviri wazvinzwa wazvinzwa here wazvinzwa toda kuti uite unohwana asaina kudhara chendai ana amai mozopuhwa mari yenyu $20 10 ko 10 yacho ko 10 yacho munyingina mandebvu mandebvu taura neni baba $10 anokupa yamai munodzoka kuno aiwa mire mandebvu $10 yana amai vaka haunovapa unopa uyu iwewe ndiwe unonovapa unopa ava havauye kuzotora iwe ndoutenga mumba kwasabhuku sabhuku aende kubvawo zvimukaitise dzimwe nyaya wati wesera nguva nyanga tifanwa kutonga kunze wazopiwa kamutongo wabatwa nemhosva ndabatwa nemhosva yekunzi hausi kutiteerera chete uri kune pride but ini ndabvunza mubvunzo wakanaka kuti no
Vanhu vemabhawa takawanda kana pane zvakaitika zvekumbawa mangu nemani paumbo fana ngoona ari kuti mutongo wacho wangoita sekudzvinyirira because handina evidence yabudisa inoratidza kuti iyi proof mubhawa mamandebvu mune vanhu vakatamba vasina kupfeka sezvamava muchinzwa kuti ndo zvandandasamura inini kuti kune madhenzers akauya akatamba asina kupfeka saka inini ndaramba ndingori nenyaya yangu kuti no kana pane zvakadaro ingondiratidzai iye mambo angoti ndinawo mavhidhios mufoni mangu saka yakangozopera yakadaroko wandichaja mutongo but inini handina nanhasi ndokuramba chingomere manzwa angu kuti iwo wana kutambisa vanhu vasina kupfeka inini handisa kutambisa vanhu vasina kupfeka asi kana mambo atonga mutongo unogamuchira mutongo ndogamuchira handigoni kuramba but ndinogona kuitawo appeal against judgment ndiona kuti ndinoitawo sei but kana pane mathreats ekutyisidzana kuti haurarami kwamugare munyika yangu tokudzinga tobvarisa bhawa iro bhawa racho rinonzi harina mapepa rinozishaya mapepa sei ndopadaita sei ndikwa license nayo kanzi ndobhadhara ndakatenga land yacho ndokozonzi sei hazvina mapepa saka zvatinakuona kuti mudzvanyiri vanhu vanga vagadzira nyaya yavo saka handigona kupinda hangu mavari mambo but vanenge vakatofeed information like vakadzi vamaona vanga vachitaura vakadzi vekubolexio ndaitaura kuti ndive nyau vari kuti unofanira kuita nyau dance ndo yakawanda yatiri kukonzeresa kuti titange tisawirirana aya Mandebvu, thank you for your time. Tichimanyira mukati.